Ndichikutambirai zvekare pano paHarare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Uyezve malikes enyu anotibatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe maupdates epanapa tinomabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Zvinobatsira kuti iwewe ukasike kuwana nyaya dzakati wandei pasame video. Tingodzitsvakurudza dzese ka1 tobva tangwa ichikuzivisai. Malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari nekuburikidza kulaika kwauchange waita. So first update yedu inyaya inosirisa inyaya inorwadza zvikuru. Chiko rest in peace kune mwana akaurayiwa naamai vake vakamubereka. Amai vemwana uyu, amai vakauraya mwana zita rawo rekuzvarwa naro vanonzi Maria. Maria uyu mukadzi iye anga aine 18 years. Akaitwa zvekumitiswa. After amitiswa muridzi wemwana akamitisa akabva atiza. Atiza kudaro Maria akatsvaga basa kuchiredzi ndokwa aigara. Atsvaga basa kuchiredzi akatsvaga riri basa remumba. Paakawana basa munhu aida kumuisa pabasa remumba ipapo aisada munhu ane mwana wake. Maria aona kuti uyu ndio mukana wekuti apinde basa akabva adzipa mwana wake akafa. Vadikani zvinorwadza zvinosirisa tinge tisina tarisiro izvi tisingazvifungire kuti munhu anouraya mwana wake nyakubereka mwana wake waakazvara waakatakura 9 months obva amuuraya kuti awane kungoenda kubasa chete. Amwe vanamento vanofunga zvakaita sei? Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section tarwadziwa zvikuru mwana ndazorore murugare. Kutaura kunoku Maria akabatwa nemapurisa akasungwa. Uriyo uri kutonga nyaya ya Maria ungapo makore mangani? Tomboti ndiyo wanzi aiwa ndiyo uri kutonga nyaya ya Maria iyi ungampo makore mangani mujeri. Next update dangobata hangu nyaya yeNyati family. Nyati family yaita chinhu chakanaka. Kana munhu aita chinhu chakanaka aiwa chinofana kurumbidzwa. Chakanaka mukaka haurungwe munyu. So Nyati family yavhura shop inotengeswa magrocery, chikafu zvese zvinhu zvinofadza zvikuru. Shop iyi yavhurirwa kumusha kwavo. Chingoti congratulations kwavari. Next update ndakubata nyaya yePachegutu. Pachegutu nezuro kwakanaya mvura yakaomarara, mvura yakaipisisa. Mvura ikunaya kwakaita yainaya ichidonhedza miti, ichitora marata edzimba dzevanhu, dzimwe mota dzakatsikirwa dzakawanda, dzimwe imba dzakasiyiwa dzakadona. Mavideos asati atanga kutenderedzwa asi chatanga kutenderedzwa mapictures. Ndio amuri kuona, ndio mufananidzo wamuri kuona pa screen penyu apa. Dzimwe dzimba dzisina marata, dzimwe mota dzakatsikirirwa. Vadikani ndatinamatei kuna Mwari, unofa usina kupinda 2025 nezviri kuitika munyika ino yeZimbabwe ende noma cases azara. Pese parungonaya mvura yekuita nguva isati yanaya vanhu vobva vatanga kudemba kuti gore rinouya kune nzara chichichi. Mvura pairi kunaya manje iri kubva yasiya yadonhedza dzimba dzevanhu. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section tinokumbira kuti tipote tichinamatawo mweyetsvina isati wiri. Next update dakubata nyaya yandangasingatoziveiwo inini. Manga muchiziva here kuti mbudzi dzinoitwa ma-DNA tests? So pane munhu andipo audio iyi anditi ndiri kutambura ndikuda advice kubva kuvanhu vepano paHarare 263. Ari kuda advice kubva kuvanhu vepano paHarare 263. Mukadzi uyu akabirwa mbudzi. After abirwa mbudzi akaenda kune munhu akaba mbudzi. Aenda kune munhu akaba mbudzi. Munhu uyu akatora mbudzi yemukadzi uyu anga ashayawo mbudzi yake yakafa nembudzi iyoyo. Nyaya iyi yakabva enda kupolisi. Yaenda kupolisi yakazosvika pakuenda kukoti. Yaenda kukoti vari kunzi mese imi muri kuti makashaya mbudzi, chibhadharai $120 pambudzi yega yega. $120, which means nobva inogara mu240 tite ma-DNA test. But isusu takatarisa mbudzi 1 inoita $40. Ndo pane nyaya yacho manje kuti awazviite kuti uzobvisa 120 unotenga mbudzi dzakati wandei. Saka iye arida advice kubva kuvanhu vepano paHarare 263 kuti hanzi ndo zvifambisawo sei. Kukoti kuri kunzi 120 pambudzi 1 yoita 240 kuti vakwanise kuita ma-DNA test yekuziva kuti mbudzi ndeye ava here kana kuti mbudzi ndeye ava. So zvanotoda kuita da kusiya muchiona audio, wapedza kunzwa audio utaura zvaunofunga mucomment section. Ini saHarare ndaenda. Much love. Ndonzi Viola Makai, ndinogara kuno kwaChihota kuMauseko.
Saka zvakaitika ndezvekuti pane munhu akauya achitizvo ndakashaya mbudzi yangu. Saka mwana akatanga kuuya makuseni. Ndobva atotenderera. Ndobva ndatomuti kunoko hakuna mbudzi yenyu. Saka enda ndine mbudzi yangu yanga iri padanga. Ndandisina kuisunga nekuti yanga ichiteerwa nezvo. Saka ipa akatenderera uzvungu ina ndaziva kuti mwana uya atoti mbudzi yakaiwana. Haana kutaura neni. Ndobva abva mubvaenda. Vaenda kumba kwavo. Vakazonora naamai vacho. Ina handipo. Amai vaya vachandibvunza kuti ko mwana uya pamba penyu achawana mbudzi. Vangosvika ndobva vasunga mbudzi ndobva vaenda. Saka ini ndakaita 2 days ndifunga kuti pamwe sechiri mumbudzi amhene pairi. Zuva rechi3 ndopa ndakazobvunza zvikanzi ndakubvunzawo mamaneighbors angu vakati inga amai nhingi vakauya vakabata chimbudzi zvakaenda naye. Ndobva ndaenda kumba kwavo tinogona kutaurirana tikanzwisisana. Ndobva tatoona kuti tiri kutokonana. Saka zvadaro ndobva ndakati regai tiende kupolisi tinoyananisa. Taenda kupolisi kuya. Ivo vabvunzwa ndabvunzwa statement. Ndobva tazosvika pakuti vekoti vakauya ndobva vatenda. Saka ndo vakazenge vati tiite maDNA. Vati tiite maDNA zvikanzi imini kana muchida maDNA mbudzi yamuri kuti ndeyenyu zvamuri kuti amai vacho ndeye padanga. Tikati ini mbudzi ndeyangu nekuti amai vakabereka mbudziyo vatoripo padanga. Zvikanzi saka maDNA anenge akutorwa pambudzi naamai. Saka pambudzi 1 panoda 120. Saka kuti mbudziyo itorwe DNA naamai vacho panda $240. Ndomafambiro akaita nyaya. Hanzi inoitwa. Hanzi ndo only way yatingaprove kuti mbudzi ndeyenyu. Avo vari kutotiwo mbudzi ndeyavo. Vanayo kumba kwavo. Icho kwadi kubatsira rondo rwandiri kuda nekuti inini ndiri kutoziva kuti mbudzi ndeyangu. Amai vacho vatoripo. Saka ndanchikumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti indibatsirewo.